Hi, she say, guys. She say, I can just so. Pano original volume. Kuri say, I think it was all. Maybe it was how much is on the mess up. She say, my earphones are in. She say, guys. She say, Unji kandida kabani ma uyera. Sure, 1 second. Bambo fila katamba kangu. She say, guys. She say. She say. Say. Nyasha nokuti anzuri sei. Nyasha kupira nefoni yakadaro kugara kuno. One second, guys. Tarisi. Okunoti panapa nekosa zvite hindi pa laptop. Ichiona zvimwe zvichiitika panapa. Nefoni yako. But I want to try something from here. Zvoita here or hazviiti zvatinoda kuzama kuita. Iwo hausi kukwanisa kuti kuedha vanhu. Ndakupa link. John. Zvisi. Kuri sei guys, kuri sei ndakamira kuti ndapa pana vanhu ndakamira kuti vapinde. Later. Into zvinoitsira zinayo. Handitoshi muchifoni ko muchifoni changu cheche. Saka ndozi kuti ndozvinoitsira. Guys, ndakona kuti ndokwanisa kunge ndichiedha vanhu from here. Steward. Zvisi. Asi takatapinda. Mbireshe ndione kuti ndokwanisa kupinda nepanapa here. Nyasha mira ndizame kupinda nepanapa tomu. Ndiite nelaptop. Ndione kuti zvoita here zvandinoda kuita panapa. One second, technology, guys. 1 second. Okay, main 26 code. Gonna call code from here. The code. The code ya tumi kwa panapa. Okay. Right. Takuona from here kuti chichi kunyatsokuitikawo futi timboona. Hello. Nakuda nechimwe chifoni chidhura, guys. Foni yako.
tiri kubuda panapa rakaondora rakandiomera rikaiti chipo chiomera right. Okay, I think ndakuona manje. Yes, mira nditanga kupinda toni. Yes. Ndagona. Ndafara. Ndikandichera kumusoro manje ndichitanga kuona sei kuno kupinda ndichikuedita. Zviri sei tari loka shares matenga Emilia Gogo Cherry Faith Mponda sei ndakukuona guys, I can see you. Ndiani mwe sister loka sei Nox blah blah zviri sei. Who is this one? Kumbi, yes, kwasara gogo kwasara lady Gwagwa vatwa vari kuya Manjenje. Ndanimbomboresa vanhu 2 minutes. Emilia sei ndiani mumwe ari apapo uyu ngatione pandienda kuposha. Sorry zvenyu guys, pandinenge ndaposha. Paida uri sei Paida Gloria vonga vachamhanya Elliot uri sei titenda Basil Jessica vonga. Yes, Lady Gwagwa is in the house. Guys, do you know what? I need this small phone because sorry, I'm not down. So I'm taking that from this phone. Say immigrant, she say chanti munemer. Manu Jessica Mchemwa. Guys, you know what? That's no okay again. Just say. So who should I add first? Let me add MC first. I think that'll be fair. She did say Lady Gwagwa. Shema, I need help. I can't put my phone kuti ndibude ndiri ku selfie because I'm on my own. How do I do that? But uku kune sofa kunde kupe imi muri kumashure ko kune sofa ere? Ndiri ku back. Uko ku back kwe phone ndoda kuti uye ku front. Ndatadza. Kachi? Pakamera apa. Kwanzi munokwanisa kubaya kanhu kakaita kunge karoteti pakamera karotete itase kwamuri. Ndiri pane mute camera. Chimbobaya panzi kamera pacha mukwanisi kutenderedza. Panongori video hapana anything else. Imboita exit mudzoke futi but kana makaita exit makadzoka tanga maona kuti face yenyu iri kuoneke. Ndatotadza ndosaka ndadai so. Handine vamwe flip screen. Muite sei handisi kuzviziva ini. Kudai so ndokuflipa kwacho. Hanzi flip screen. Asana mboita problem kudzoka dai. Ndokuita sei kuita flip screen. Phone yangu iwi. Mamira tione kutonga kuti chi. Why phone yangu to get kuti ndiwane help. My phone is UI Pro 20 Plus. Meti tione kuti vari kuti chiya. Haizi ndinoziva boza sara popinda ndireka. But paunopinda pa uyu meti mbona. Munhu paunopinda ndinongopinda automatically uri ku Facebook. But kana ndiri uko kwatosipinda nakoka. Kwanga ndinogona kuita izvozvo but on this one I am failing. That's why nezuro ndaka broadcastwa na someone. Takatotadza. Muda kuti ndikuedhere linki. Yeku. Alright, mina ndise linki yacho. Tikudai mudzoke.
right, ndavaisira link. Mazigara musingagoni sei iwe tatenda bhesi uyu. Ndaisa. Sama zviisei yani Maria Catlego tape zviisei. Pane munhu ndandambotosiza ubvobvo. Ndada kutanga MC guys. Ndambotanga ndapachitanda vakapedzawo wazi vachangobva kubasa I think havasi vazorora saka vakakasira kupedza voita sei zviri sei Gladys neRupiri. Oh my komborera izimba ngandimbofanira kuedza timbotikomborerwa zvedu pano. Esi kandikomborere. Hi, ndepe. Uri sei? Siri right, kuri sei? Vanhu vanyatso kuona. Kuri sei? Ndiri right, kuri sei? Iri heste here? Maenda handinayo nesuro but kungoti chete ichi. Ndainyanya nashe nesuro saka. Guys. Yani Nyasha akapinda nesuro. Vanonzi Nyasha so akapinda nesuro achiti tikuzoona to wakagerwa zve250. Vanga watozoona kudhara. Kwatombondimonisira ukakomborere takamira ngoti chipinze Lady Gwagwa tangotaura chimbotoka wakatikwadzira. ndogona kuseta up zvinhu zvacho faster bhosi ndakagara nesetup yacho. Wow, kutoda mwari komborerai introduction I think. Eni Gwagwa vachinyatsa kupinda. Lady Gwagwa madzoka futi handisi kuona face yenyu. Itai exit chimbonotasai kamera yenyu kuti pamunodzoka pepa yakakutarira here. Ina don't know kuti ndoita sei ni kuti ndinyatsa kuvaekera. Nyasha ukosi kutaura navo kuti vabatsireni kuseni. Kuona uyu yavo. I think pani panofanira kubaya pafoni pavo kakuti pavari kupinda kamera ivatarire. Vangonobaya selfie kukamera kumeni kamera. Handisi kuziva ini kuti ndozviita sei manje. Hey, kwenda kafuiza wanipona. Okay. Siri sei? Bobo ichatinzwi. Hanzi Kumbi ndiwakwa here nesuro. Mari komborera shema. Mari komborera Kumbi. Mari komborera comment section. Mari komborera Nyasha. Mari komborera tese. Ndi mwari uyu. Ndesa mwari. I was gonna say comment section. Mirandise pan. Yeah.
Just hold on. Can we see my live comments? Let's see my live comments. Let's see my live comments. Oh, come on. Timore Sevan. Got your name, my live comments. Mwari kombore, komborera emi. Mwari kombore, komborera loka. Mwari kombore, komborera wisi. Mwari kombore, komborera Christi. Mwari kombore, komborera Maria. Mwari kombore, komborera Mushi. Mwari kombore, komborera Pati. Tigo budiri, tigo budiri. Mwari kombore, mwari kombore. Tigo budiri, komborera Bright. Mwari kombore, komborera Tafi. Mwari kombore, komborera Ruru. Tigo budiri, tigo budiri. Mwari kombore, komborera Yunu. Mwari kombore, komborera Shero. Yeah. Dan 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 dan. Mavoisi akapera kanesuro. Mavoisi anga akupera nesuro saka. You know what? Gwagwa. I don't know kuti ndotanga na sister Manjenje. Okay. Yeah, indogona. Hello. I'm so close. See. Musha kanjani? Wo ameniku. Matrosera sei. Musha maswera sei. Wo sei. Maswera wani. Kuibo mukundwe. Musha zoti doenda. Oh, yeah. Right. Which one? Nrukunzwa. Awusikundinzwa? Ndukunzwa yi. Awusikundinzwa Shema? Ndukunzwa. Kumbi urikundinzwa? All right. Yes. Masira session Sisi Shema. Sisora masera. Masira session. Taswira. Hey Kumbi. Kumbi pamwe twasara sei Kumbi. Ndasikara ankana maskara sister Manjenje nje shiri sese. Taswira sei ku comment section. Maskara zvawakana maskara. Funga vaswera, avasikupiniwa vaswera. Vaswera ka. Hanza ndisunyatsooneka. Handisikuoneka. Zvenyu sister Manjenje. Muri kuoneka? Matrosera sei zvenyu? Tawaitinzwe. So sister Manjenje nezuro takaita our function. So normally like as we do knows what like after the function
mumbotiudzawo kuti zvii zvaiitika behind the scenes, the ups and downs muchigadzira this thing. Chimbotiudzawo. Oh, nice. Ups and downs andakasangana nawo. Number one, inyaya Carolina mudownload muno kuti you hardly get things. Saka payakatanga, I remember at some point ndave nemaballoon, I think I had 2 packs. Saka ndakatombomafuridzira vana vanetsa ndikati arega ndivape maballoon at least pavanombotambisa. Saka that one was okay. Ndakasara nepacket 1. Saka nena kuti hadi ndakagara ndisina kuvapa yandakangoshima water balloons zvaiita ball. But anyway, they were more than enough to decorate. Then sellotape manje ndobva ndashaya sellotape kuzoma stick. Ndobva andipa sellotape yake 1. Vainga vaine 2 masellotape. Andipa 1 yacho. Saka ndibva ndangoiisa paine maballoon every day. Ndairemindwa kunzi remember sellotape yangu kuishandisa musaisiya isina kakupetwa kaya so that I won't miss it, I won't take troubles. Inapa ndifungoti kumashops handisi kuiwana sellotape. But zvimwe zvese ndakarwadziwa. Balloon ranga riri remanumbers zvakanaka. Ndikati ndotenga balloon remanhamba. Ngonhongana akanombozvitarisa zviti chibhokisi chacho musina chinhu. Inda ndatofara apa ndatobhadhara kama. Machallenges aitika ndetimu vana vaicomplaina. Timu akuita mabirthday 2 musi weSunday nemusi weTuesday nekushaya zvinhu kumashops nekusangozivawo pekutangira. Kumba anga asiri kubatika wandaida kuti yandozoti anogona zvekudhekoreta but anga asiri kubatika. Shema time different acho inipande ndiri kuti masikati usiku. Saka Kumbi wandaitemba naye. Kumbi was nowhere to be found. Machallenges akasimuka zvawo but above all ndinotenda kuti zvakafamba zvakanaka. Ndakaita maeko, ndaive nebhegi rangu rarine machira. Ndakanyatsosona table cover yangu, if you can see it. Ndakacheka jira rangu ndikasona table cover yangu. Ndokuti ndakafunga kuti mumashops ndonoiwana kupi, mashops akavhara. Saka I had to do my DIY, do it yourself. Ndakatora machine sister Mambeva ndatosona table cover yangu. Ndagadzira backdrop yangu yakanyorwawo manumbers kuenderanawo neevent. Ndikadekoreta ndobva zvafamba. Then cake the issue because ndinogadzira makeke. Saka shops mazuva apfuura you done richly if you close the cake nema cupcakes acho nema scones. What else did I yeah, the network yaita manyemwe for all of a sudden network tanga kunetsa ichinetsa. Saka I had to switch the off and on. Zvimwe zvinhu zvandakasangana nazvo kutongotyawo zvangu. Shema, I salute you paunogara pacheya yako uchitaura for hours and hours. It's scary, guys. It's scary. I don't know how you do it. Rega kupa Mwari komborera. Ndezvamwari, indeed. Ndezvamwari because pakaoma. 2 hours uchitaura wakarekerera, keeping up appearance. Aiwa, I salute you. Nyasha, what can I say? You tori mfoni mangu makasages enyu mozotora ekunzi you are the best ma dancers. Saka ndoma andikatoti hangu it wasn't that bad nekuti
I think dei zvaitori zvaita zvimwe hameno ndaisazotombokwanisa and ndakazorwara nemudumbu zvangu wekutya manheru ndakarwara ndikaita kumana ndoita seiko ndoudza Shemota ndichakwanisa ndoita sei apa ndaakutya then Friday I did an event neSaturday saka nezuro manje ndandakufunga kuti saka ndoita sei ndobvuma here ndokansela but zvakapfuura zvakauya zvakapfuura MC was on fire Kumbi was on fire with our song komborera mwari komborera it was good and yeah takutoimpawo isati yakunzi copyright protected takutoimba pedu comment section. Thank you so much guys for the love, for the support, for everything. My comments in Shamwari Hama Baba Makadina, I know he's in the corner of my Master Kuda. They say very moment section. Thank you so much for the support. Mashita. Let's Gwagwa, it's all right. Hello, ndikuonekwa zvakanaka. Thank you very much. Hello, Shemarians. Shemarians. Because I'm the one in my comment. Hello, Lady Kumbi Shamari. Messenger yangu yazara nefire yako wewe. The my girls, the girls, you know, they showed us the other bit of Shema and Nyasha, which was quite nice. Anyway, for my preparations, ina hangu semunhu wechikuru ndakatanga kucheka neThursday nokuti handidi zvinhu zvinondipa pressure noti unenge une mapressure mamwe kudhara. Saka ndakangozoita kakutirongeke ndobva ndafonera mwana wangu musikana immigrant mom tatenda uyu handizvo tiri kudai chinzi ndobva ndati zviri sei zvikanzi izvo zvawandisa izvo zvadini handichiteererawo ndakabvumawo kubatsigwa ndikazobetserwa kuti nemwe shamwari yangu ndikati chimboonawo ndamutumira picture zvikanzi on point kando inonzi high tea. So setup yangu ndakapedza neThursday, everything neThursday. Then panyaya dzokutenga zvinhu zvisingashandi apa ndakatenga inonzi microphone yekufuridza. Ndichagona kufuridza apa ndakura chachida kufuridzwa nomuromo. Microphone yakaramba kufuridzika. Apa yanga yava Sunday ndapedza cheti paZoom. Microphone haichasumudziki. Apa ndabhuka makeup artist apa microphone handichina. Ndikandoita sei ndobva ndatanga ndaenda kwamakeup artist pakutenga zvinhu zvisingashandi apa ndozvandida kutaura. Ndobva ndapedza makeup ndobva ndapinda ndichitoitwa makeup naichinetseka stereki ndiri worried ndoita ndisina ice cream lollipop. How am I gonna do it? So ndobva ndangofunga kuti regai nditsvage torch. So chimicrophone chiya chamakaona haisi microphone itochi. ndakubva kumakeup ndobva ndapinda mune imwe shop ndobva ndatenga katochi kangu kaya ndobva ndafila confidence dzaakuda kupera nekuda kwekamicrophone kakaramba but confidence ndobva ndazoseta food ndobva ndagadzira zvangu masangweji angu. Then imwe nyaya manje vanhu vari kuuya kuti vazondibatsira ndakuvafonera 4:30 ndikati ko muri kupi zvikanzi handiwati zvotanga na5 ndikati ko setup vakazoita chipatapata. Then the young lady got here on time. It was a mom wangafanira kuya but thank God she got here on time. Then pa broadcast pamona pandakambobva paya
vanhu vanga vari munomu vanga vakunzwa nzara saka takaodha chikafu chedelivery chedandori saka aridzwa bhera munhu akaenda kunogabutira chikafu akabva baya kodhi yechaja nobva yaenda nefoni. Yeah, that was another headle. But inini somunhu ajara kuita maevents ende pamaevents angu mazhinji ndofunga vanondiziva kuengland mumacomment section kana event ichidyiwa chikafu na4 inini ndinokuta kana na12 ndoseta pasina kana vanhu ndodii kusvika ndotomirira vanhu. Handidi kuti vanhu vandimirire, ndoda kuti ini ndimirire vanhu. Saka kudawo nemakore ati kure, you know, with age kubata time kwe kwava easier because handina mwana pano anondidisturba, handina mucheche. Iye immigrant uyo ndiye last born wangu ari kuAmerica. So handina muzukuru pano. So I've got all the time to do what I want to do. And I've always been independent because I'm a widow. I've always been independent. Ndiri mukadzi ari independent. Zvinhu zvizhinji ndinotongozviitira. Saka zvese zvakafamba zvakanaka independent. Then pandaironga chikafu nene paipai ndaitira kuitawo mavhariety kuti vanhu vaone kuti Haiti yekuEngland inodyiwa chini nechinyi. Basically those were all the things dzinodyiwa paHaiti, and then kungova like class iko nachazivi nenyaya dzeCovid. Kare taitoemphasize on nails. Nhasi hapana manails aya. The nails are gone because of kubasa pedu kuhealth hakudiwi nzara zvachose. Saka iyi yakaramba kubvai, so we had to cut it to its lowest. Ndangoshanda nhasi ndichingodai kuti maiwe zvangu chikangoonekwa ndashanda ndichingodai. So dziya dzanga dziri dzoku like what we call them inzara dzekungonamira dziya dzichibviswa, but gunda takashandisa was so strong because I had to soak my hands muwarm water madeko kuti zvibve. Zvazvatova very glued. So ndo ma preparation plus inini zvangu semunhu akura, I like my glitz and glamour. Handina hapana chandakanotenga because ndinoita zvemadheko except maballoon chete. Maballoon chete ndo andakatenga because ndinoita event decorations and catering and emceeing. So it was just a matter of kungoenda kugarage kutora what I have. And then this set inongogara iri ready yeHaiti because ndinombohosta macouples husband and wife vanenge vari padate night, ndinombovahosta, saka izvi zviri padhuze. So literally I was looking forward to it, and ndinyanyo kupanika camera because I've been on camera for quite a long time. But here and there anguda kangoita anxiety kakambouya, but not that anxiety, you know. So my preparations were quite good. Yeah. And then I think any questions, chimwe chinhu chandaida kutaridza kuti pama preparations, that is the type of food, the type of staging yeHaiti, and also the clothing. Saka taramba tichidzokorodza kupinda muclothing yeelegance yeHaiti. It's a very good event. Inoita kuti vanhu vave very creative pazvimafascinator izvo. Fascinator icho chitakagadzirwa neshamwari yangu from another thing and another thing and another thing. She's a dressmaker and she's a designer. So my preparation angu mafascinator ndotoshawa kokumapfeka nokuda kwequarantine. So yeah, actually ndizvo. And then chimwe chandoda kukudza vanhu about maHaiti nene mukatarisa vana Shema na Nyasha, they're just finishing school. Inini ndakapedza university kudhara, ndiri kubasa.
so handisina mwana mumba, so chero pakaita event or what, my input of finance and everything, it can't be the same, because ini muupenyu ndava munhu mukuru, I've seen it all, I've heard it all, yeah, something like that. Ndinongofarira kuti umwe nomwe akaita zvaanokwanisa, ndo zvinova very important pamapati. Ita zvaunokwanisa, usazvistrangla nokuita zvinhu zviri above your income. Ita something chiri within your reach, chiri within your income. Yeah. Yes. Thank you. Gandise Nyasha. All right, Kumbi. Kumbi tell. Hello. Okay. Thanks so much, Lady Gwagwa. Ndokunzwika? Yes. Yeah. Okay. Ndakazovhunduka ndanzi naLady Gwagwa, mukomana ndiwe kauri kuentertainment, tudze kuti munoda kupinda kangani. Ndikati Lady Gwagwa matogowa nekufunza mfunzewo, nyaya yacho yange isati yatomboti yatanga. That was on a Saturday night. So coming to this event, I was a bit overwhelmed this past week, but obviously me being Kumbi and also having agreed, I had to come through. There was a bit of mishaps in the background, and then we had to attend to that. I also had to travel outside the province, and like zvakataurwa naLady Gwagwa kuti in these times it's just a bit difficult to do and plan everything, especially wakatarisana nenguva. So I left home on Thursday, intending to return on a Friday, but I only could return home Sunday Maxine. But obviously, Semunangambo Taura na Lady Gwagwa, and also getting a bit of insight with preparation, and talking also a bit kuna Sister Manjenje. I could tell there is some high level preparations going on the other side, and then with my team here, Nyasha na Shero, obviously tinoita kunge tinokandirana zvipfekedzera, so panika kuvigirana kanoiti. So it's always a bit difficult. They actually think ndiri type inozongoita se inozongochinja zvinhu instead tichiuyerana zvinhu. So I don't know how far true that is, but I told them no, this week padeko I don't have much because obviously of time, and zvangataurwa na Lady Gwagwa kuti when you get into these things unofana kunge wakuita uchiona manje kuti okay, at this stage zvipi zvandikukwanisa chichi. So that was also a bit of what I went into. I considered time. I also considered the monetary resources that were on my side. So ndava ndangotsvagawo hangu chideko yangu, and my deco was simple. Thank God there was nyaya yecolor yakanzi blue, yellow nered, blue, gold nered, right? I had some artistic work here, and ndandinayo zvaibuda zvichitonge maruva in the background. So I was just like, thank God I have flowers, so no need for flowers, no need for all this. But obviously, again, I didn't show my other colleagues which andawana. But and then I'm not a fan yemabaruma because ndinoshaya kuti anozoshande chi after party. Saka even convincing myself to go and buy balloons
was just something. I may not want to ngamafariri, but so I can ndakazongorwera moyo padombo. Then I went again to my crazy store. Then ndasvika crazy store, just looking for something just to add on, because I knew very well kuti ane zvimaro izvo at least nendambosa. Saka ndasvika crazy store ndaona izvo zvemakore zvezvi. So the first thing I did was calling Sister Manjenje, and I got, Sister Manjenje, you look very young. To pay makore tins. Sister Manjenje. Wataura makore ava. In fact, wakandipa gore ravo rekubereka. Ndazokalculate ndega. Ndatsvaga hangu zvibharuma zvangu zvemakore zvesvi. Then ndakuzotenga ndafona ndati confirm makore. Wakonfirma ndopatakazoya takanazviita sei. Takazozvifuridza. Ndakaramba hangu kuti zvifuridzwe because mushopi imomo vane kagasi kavo kanofuridza zvibharuma zvesvi. Saka ndakati aiwa mukomana inini mari dzamaakutaura idzi. In fact, kufuridza kachibharuma ikaka kanodhura kudarika kutenga chibharuma chacho icho chemakore. Saka so trust me guys, this week was just a bit big for me. Saka I was just not in the mood, to be honest. Thank God kuti kune vanhu vanenge vachingondipusha kumashure, because zvinongoitika izvo zvekuti pane event ombo. Saka ndakaramba kuti zvifuridzwe, ndazobuda manje ndichingoti zvinofuridzika nemuromo hachifuridzike. Saka ndasvika kuma ndakazoswallowa pride ndakadzokera. Vakanondifuridzira, but vakazondifuridzira zvavo neimwe pump. It's not that gas, because ndandisina kunzwisisa, vakanyanyotaura chirungu chavo fast. Saka inini chirungu chinomhanya handinyasochifarira. Saka vanga vati zvonizvo tine maoption tunogona kukufuridzira nekagasi aka. Kagasi kanonyasoisa mweya kusvika wazara to the point yekuti chinobhururuka mudenga. Ndakati aiwa izvo hazisi zvekubhururuka, ndezvekuisa mumba zvakanzi in that case tokapamba nechimwe pamubhedhaskoro saka kahelium, hanzi kanonzi kahelium kamweya kacho. Ndakati kamweya kei kamurira kuisa mukati imomo. Saka akakapomba ndadzoka kumba. But like what I'm saying, there was planning was just so difficult this week. So ndadzoka. I think I'm actually on the last thing. The other thing that took me a bit of time. Okay, the food I didn't have time to prepare. So that's why my one and ndaichike chipo nesoro. Magwavha, no, that's my chip. I mean, I don't know what I was eating, but ndandingone wine. So ndakangoti at least one thing for sure, I'm rest assured kuti Lady Gwagwa decor vanenge vanayo, and table yavo as per expectation was just looking fabulous. And Shema and Nyasha also, my sister Manjenje. So I knew very well. So I actually justified my decision yekusatenga chikafu. In fact, yekusa prepare. I don't think there was need to buy much, but yekusato prepare ninye kuto. I knew very well that I was on the entertainment side. At least people would forgive me for not perhaps going, plus stage yacho waizotsika pai kana waiwo kasadza stage yako nechikafu. So that's why I ended up. Yeah, and then the songs. So with songs now it was a bit tricky because the guitar yandinayo, it's a left hand. Inini pandakadzidzira kuplaya guitar ndakadzidza kuplaya ne-right. Saka pandakatenga, excitement or whatever happened, munhu akanditengesera kushop kwandakaenda haana kunyasondidzidzisa kuti kune left, ndaingodzidzira. So ndazosvika kumba ndopandisina kuzonzwisisa kuti zvinosiyana. So I can't really play it to the best of my abilities. But so I'm not really so keen playing it because ndinotoona kunge zvinondidistracta if I'm missing rinenge rakaita kakuflip kana rakachinjwa manhingirike. Saka I didn't want to play it. So I asked a colleague of mine kuti ngatigadzire beat, because iye anogadzira mabeats, anogadzira machichi. And by the way, ndatanga ndatoita ndatoimba paisong yacho. So song yandakaimba pechitu yeye kuti
ndakamuona achigeza tsoka dzake ndikati seiko geza tsoka chete. Ndo song yandaida kuita like a theme song because I knew very well kuti ndana manjenje zvekugeza. So the song yacho yaitaura kuti chi ana manjenje hapana need yekugeza miro, vanenge vachingoonekera zvakadaro. You know, that was the whole idea. But pandakatumira song kune munhu anoita se webhiti rangu uyo, a good friend of mine, akabva atoisa imwe bhiti raienda apa bhiti racho kwaakuya kuma 4 o'clock. So that song was there, but the beat now yange isingafambirani nemalyrics, ende kuti ndizvichinje jesu ndava ndatoti panapa plan B. So trust me, ndakasvika mushow ndisati ndakuziva song yekuti ndezvaMwari yatiri kuimba, yatiri kufarira iyi. Malyrics ndakatomanyora ndakatogara patable because the beat was there but there was no song, and I knew very well kuti parikuda kuti pamboita instrument nechichichichichi, you know. So I had to come up with my lyrics. That's why you see kuti it's the best song in my lyrics mashoma, like what my friend akakomenta mubox akanzi song yacho haina mawords akawanda but kari kuimbika. It's because beat randandaigirwa, which was a good beat, and ndandamudza kuti inini ndinofara zvinhu zviri beat calm, but zvakabva zvaenda neimwe calm yandandisingahwisise. Saka that song, it's definitely a hit on the stage. And then my lyrics aimwe song imwe futi yandakaimba more of acapella ndichiti ho yeah. My lyrics anga aripo but I forgot the lyrics on the stage. So I think there was also a bit of fatigue on my side. It had been just a busy week, but I knew very well that they just have to do something. So I forgot the lyrics altogether. And although I had planned song ends makorokoto manjenje, vanachimama bands, you know, it was a beautiful song. But it also that's a stage my lyrics are kind. But fine, Kumbi being Kumbi takazokuita. But that was it. And I'm glad kuti zvinhu zvakangozofamba bho nezuro wachona. My songs akabuda, and then I had to go back to what I usually do. But yeah, that was it from me. Okay, so Nyasha, ndatenge ndamute device rangu Nyasha apinde. Hello? It's a full. My earphones are black. Hello? Okay. Manje wanarundi ndwele manje. Hello? Mukundinzwa here guys. Mukundinzwa here. Yes. Nachava sekomenda. Mukundinzwa here. Yes. Nyasha. Kumbi? Yes, I can hear you. All right. It's okay. Thank you, Lady Gwagwa. Thank you, Kumbi. Thank you, Sister Manjenje. Thank you, Shema. Ningati my preparations side kunoko angari a bit trick because everything that it was handmade.
it was so ndakatanga wazvigadzira I think musi Monday. Ndakatoenda ndikanotenga mapepa angu ndikanotenga glue yangu kuti ndiite art yacho. So zvakatiomei mbichana, but not really. Takatozongooma ipapo anga ari mabhalloon because takashaya chekufuridzisa mabhalloon. Saka ndakatoita zvekufuridza nemuromo mabhalloon thousands esanga ari paipai. Akafuridzwa nemuromo. Handakatopera mweya, handakapera mweya ndichifuridza, handakapera mweya. Then zvimwe zvese zvinombonyanyooma hazvo because yanga iri nyaya yekuenda kunotenga. But deco it was handmade and mabhalloon kufuridza takada kutraya kuchitenga takachishaya because takazozvifunga last minute. But zvinonyanyooma hazvo. Ndozvandongokwanisa kutaura. Hello. Nema. Hello. Hi. Yes. Hello. We can hear you. Ndaita kuti well done Nyasha. Wakafuridza mabhaluni esayo nemuromo. Yes. Wow. Ndakatadza kufuridza wani remicrophone. Aiwa, that was really nice of you. Tiri mwana mtutu uri very creative because zvinhu zvazviri patebhuru paya zvakawanda zvakanaka. Une chipo chako ya very creative. Thank you so much. Very creative. Ipachaugwa Kumbi paanga aiti machallenges. Ndisingadi kuti tiudze vanhu zvakaitika between me and Kumbi. Musanyanya kuhwira tsitsi comment section because takaita a big challenge. Inini naKumbi, we lost very close relatives in the week. Very close to Zimbabwe. Zvanga zviri hectic. If I say close, family. So it was a challenge. Ndangozozvitaurira kudzidzisana in community kuti dzimweni dzenguva wazvikomita, the flyer has gone everywhere, then you lost your aunt, your mom's sister, then you cannot just cancel like that. But behind kutatine malosses, Kumbi the same kata traveler akanga tenda funeral kunemwe province, but takasimbisana na Kumbi kuti let's not talk about it. Sister Manjenje kwatomboda kuzvipika, but ndaka try kusazi because mama wakashayika vaiti wamanjenje, saka ndoda kuzotry kutaura, saka ndichimutumainini. So kungobatsiranawo nevamwe kuti kana zvichibvira, kana wanga wakazvipa commitment, kana zvichibvira zadzisa commitment yako. Takafara nezuro kana takutaura tanga tine nhamo dziri very close, zviri kuita as if you know. And ndoda kutenda futi tatenda my daughter, she was encouraging me kuti mami mama vanenge vatochengetwa neSaturday, this is gonna happen on Sunday, ne-other friends kuti. Saka you know, ukaona vanhu nevo vanokupula down kuti why are you doing that, wakuzviitirei une funeral, but simbisana Gwagwa musi kunzwika iri kuita ma-echoes. Amenoti ndiana neimwe device iri kuplaya kumashure. Hapana munhu unless kuna Sister Manjenje afa. Sister Manjenje. Sasa one device kamne two. Andina.
Taurai henyu Lady Gwagwa, because ma-echoes vanhu kuti ma-echoes akawandisa. One is playing. Lady Gwagwa taurai henyu. Okay, maybe is that better? No, I mean kuti kwakuita ma-echoes, saka kana pane munhu ari kuplaya two ma-device at the same time koita ma-echoes. Okay, inini ndinongori ne-one. Alright, taurai henyu. Yeah, so ndodzokorodzere kana ndandapedza. Continue henyu kwamba kwokupesa kwama muchitaura. Zvachinzwike but kuti kwakune ma-echoes. Yeah, ndandangopedza kuti kungosimbisana sevanhu mucommunity kuti kana wazvidedicata kuita chinhu for yourself or for other people, dzimweni dzenguva pane circumstance inogona kuuya yokuti ufunga kuti vanhu they were trying to tune in, you pull out. So ndoda kungotenda Mwari nevanhu vari around me and Kumbi vakati simbaradza kuti tikwanise kuuya through tikaita zvinhu zvese zvakanaka zvikafamba zvakanaka despite a hard week. Alright. Yes. Alright. Isusu manje kuside kuno uku, I think I'll just summarize some of the few things because Nyasha neni mbotanga mvura. Sorry, excuse me. Kuside kwedu Nyasha ndiyakanyaita zvese. The reason why, yeah. So the reason why Nyasha akaita zvese, it was because panyaya dzema-decorations, as you all know, ini ndinoitawo madrama angu, ndinoda kupfeka zvinhu zvakasiyana-siyana pandinoita creativity yangu ka. But then at the same time, Nyasha anenge ane test yakewo yakasiyana. So ndakadecide kuti, you know what, instead of kuti ini nditi ndoda kuita decoration, Nyasha adoita decoration, let me just leave Nyasha kuti aite zvaari kuda iye zvimwe imagination yake, rather than kuti inini ndopinda ndoti no iwe uda kuti tiite so. Saka ndaiziva kuti tiri tuka tese tine misoro yakaoma, so at the end of the day mumba macho maisazovatika tatsamwirana, because before life nezuro yanga yanguva zvimumumu saka zvimumumu zvacho Nyasha zviheti zvedu zveda kuudzai kana katikitiki kakaita kuti tizongoita zvimumumu because of kaheti tukapfeka tuya. Saka chiimagine kuti ma-decorations zvaangakaita zviye nezvemapresents ake dai takati alright, let's help each other. I'm sure taigona kuisa vhiki tisiri kutaura tese, because ini ndaizogona kuti no, ini handisi kuda red repare kuisa magifts, asi anenge ada red. Opika kana kuti gold, indoti handidi gold, ndoda blue. Mona manje opika not something chiri triangle, indoti handidi ichocho, ndoda chine circle. So ndakangoti, you know what, iwewe just do whatever zvauri kuda iwewe. Kana ukati uda mabharuma ukada kuti uda kuti uwedzerwa chikungoti kuwedzerwa, ukati uda shinda, ukati uda chakati, just let me know. Inini ndoita kana kuti step back, chiita iwewo zvaunoona kuti zvinokuitira, ita zvese zviri muimagination mako. So you should spend most of the time akagara pacorridor pakapa, because like I said before, ini ndiri sensitive. Saka vanenge vachiita vari panze apapo ndopaaitira mucorridor imomo achiita maglue zvake maruva ake. I never ever since I was born samboona ruva rinogadzirwa nemabond paper. Ndakatanga kuriona ipapo ndikati hazvina kushata. Uyu matriangle anga agadzira machopsticks aya atina kushandisa paper, ndo aiitwa izvozvo. Tingoti well done tichikuza tiri kumateresi zvangu. Saka pesa apa ndakasingapindi mukati mezvinhu zvake, paizongonoti dakuenda kwakati dzimwe nguva ndaigona kuti ndiriwo busy zveshuwa pane pandaita kana kuti busy the whole day, then iwo pandaikwanisawo taienda kunoita sei tunobatsirana kutenga tese. But most of the time I think she was the one aienda kunotenga zvinhu zvanoda, mashops anga akumaziva kuno kusiti kwangu, so hapana mbonyanyaita issue. I think I only managed to go kuenda naye 2 days. The last day was yesterday, because inini ndanga ndisingade zviheti zvenyu zviya zvazvakuika ndikumbotutwa yetu tuheti twenyu handizo, sorry ndikati zviheti handisi kushora, but handizivi kuti zvinonzi zvii.
izvozvozvo mafasinator aya. So now what happened, Nyasha akatanga agadzira fasinator rake rekutanga. I don't know kuti ariisa kupi zvangu. Kanga rikatikitiki. So tikanotenga maplates ema-birthdays. That day handiripo. That was the first time atikaenda tese kunoita zve-shopping. Then vachuza macolors. Pakuchuza macolors bhatira saka iri mukati iplate iyi handisika. So pamba neplate hombe nediki. Ndobva auya first day achita zvekucheka-cheka akagara panze pake. So ndakangoramba ndakanyarara bhatira kugadzira mafasinator ake. Saka ndakandonishevisa kuti how we gonna make a fascinator neplate. Ndobva ati ndoda rewaiti chichingana bo vaenda kunotenga malesi ake handizi kuti akamatenga kupi. Vaenda kunotenga tunhu twake. Then musi watikazoenda patikaenda kuIndochina nditi ndobva ndoda ameno zvinenge zvakadzika kudai so but ndati saka kuda zvinhu izvoda kusasa chii but ndakushandisa something like this and this and this ndikati hazvina kushata. Saka inini ndobva ndakambototi kati uchiri kuzimbabwe neti handidi kuva part of your decoration because iwewo rauri kuda harisi ro randiri kuda ini ndiri kuda iro rakaita kunge mapanga iye aida rimwe rakaita kunge raundi. Ndikati whatever you want just buy that one. Ndobva vatiti vakuprese vakatitaurira nayo yange iri topinga bvatati ayo let's just leave this one shamwari hatingamboti chipepa chekuti chikuvhozorasa futi apa ruva racho rangasamboti it was no all that vatasiyana nazvo madati tsvaga zvimwe vataita sei tatenderera ipapo at the same time ndobva ndeichitsvagawo macostume angu aya because kune market kunotengeswa zvinhu zvakaita cultural zvamunozoona ndichipfeka pamavhidhiyo aya ndinotoenda kunotenga. Saka tikatangobatanawo that day because ndaida kunotenga costume yana DJ Shugeta. Taenda kuya iye achitsvaga zvinhu zvake ini chitsvaga maraincoat nemaheti angu. So now ndikati wapedzero because ndasingadi zvokunetsana nemunhu because ndozoti tikatanga kuti hanhu yacho haiperi ndobva zvapera izvo. But now bvatazitanga kuklika mupfungwa mangu kuti ini handina chekupfeka. Izvi zvakatanga kuklika the day before. That's another kupfeka manje. I don't know how I'm gonna put this in a very, very nice way so that because for the meantime, pane zvakati zvandichasiya part of this story because I'm gonna do that on purpose. Due to what happened previously, my inbox, so I don't want that to actually continue happening, and I wouldn't want to keep on disrespecting people because of that. So because of that particular reason, I'll actually talk about that story in future, not now. I don't have anything to wear. But let's say, so what am I gonna do? Unongopfeka zviripo ndikati hapatorina like previously paipa parakambeta mudhetu vatadzoka. Saka tadzoka the following day, that was musi weSaturday. Saka takatanga taenda kunenge bva tazodzokera kunotenga manecklace anditi. Saka ndobva ndatanga kutaura neshamwari yangu. So pakutaura neshamwari yangu apa ndatangotongutaura kuti I don't know kuti because like you when you saying kuti ndofanira kuenda pamberi pevanhu and ndofanira kuti a little bit presentable. Saka ndakushauri ndoita sei waona manje. Ndobva pakutaura pepe vandazoita sei vandazopuhwa mukono wekuti ndikwanise kuita sei kunotenga something for the party. Saka nakati inannounce taura munhu wachoni. Saka shamwari yangu ya bayandibatsira pepe usingizvinevi ndakapopo help yekuti ndikwanise kutenga necklace. Ndanga ndisitorina neDigwagwa zvenyimi, ndanga ndisitorina kana necklace, ndanga ndisitorina kana necklace at all, ndanga ndisina kana belt riya rakatota zvekutonziwo rekatongomubatsirawo atambudzika mwana we because panga pakaipa. Ndo zvakaitika ipapo ndikatopukeke kanga kungobatanidzira apapa story ina at that time. But I just say zvabuda pepe ndo batawacha bataita sei batatika part ngakatofadi ngakafai kuti tive
presentable. Then but my first in but as usual before they time my live stream, I prefer to record a clip. There's always my reasons, and it's I should record 1 or 2 clips because sometimes my clips because so man, don't make sure I do that every time before I do a live stream. No, but I don't guys, akuti munchinzwa kuti ndo pakachangota drama rese manje rakaristomboripo drama rakangotanga kungo unveileka guys muswi nezuro from nowhere pakaita drama ini ndigotanga kunzwa mutumbu nani stop apa ndoda kurekodha 2 maclips ndiri kuti saka ndoita sei uyu manje akagara ari kufuridza machi mabaruma ane smell guys akaita basa mwana uyo zisinamboiti so ndatizvori pane part yandaskipa on purpose. That part ndichazoitaura because I feel like part iyoyo it doesn't deserve to be told today, so ndichazoitaura in future. So now ndobachi because papa cousin is part of that story saka handidi kuti zvizoramba zvichidzokera kwaari iye. Then tadita hanye zvinhu zvedu zvese tagara pachi uyu ari kuita iyi ndikuita chinda kuti zvori because handifili comfortable kuti ndiite mavideos iye ari munomu kazhinji ndomudzinga kuti buda anogona kuenda kana pakoridhoro ogara ikoko achirumwa nemosquito kana kuti kuvharira kukitchen uko ndati buda ndanofuridza mabharuma ako uri kukitchen obva indotanga kuti sei kurekodha ndobatwa neseswa saka pepe ndapedza kuti sei kurekodha mavidhio angu ndapedza pepe uyu mbatanga kuti asatabika ndopa zvakatangira but asatabika asatata dheko asatata ningirira pataka kutaura zvinhu zvese zvatatataita ini ndinoti asandane fascinator this thing hatisi easy kugadzira but usatwani iwe usina usatwane fascinator inapa asanda edita mavidhio aya ndikufanira kumatata deadline yachi yokuti by 6 ndofanira kunge ndapedza 6 dzachaya asanda uploada mavidhios aya 7 dzasvika hapana ari kutanga kuga decoration yachoni kumadziro kwataifanira kuita hatina uyu nyasha kutanga kuti handisi kuona zvinhu zvangu zvekuisa kumadziro zvezvi zviri kupi nyasha mwenye mwana akutanga kumudhura kumudhurani ndati nazvo zvinhu zvatedu zvauri kutsamura zvikanzi ndakutoramwa izvozvi ndakutozviramwa tikati sikukuramwirani uda kuramwira ipapapo ini handiwo wakabata zvinhu zvacho sika uda kuramwirani uda kuramwira pano munhu mudhume mwana ndobva ati handichadi handichatodi apa mabharuma akazara pasi nemwana hanzi handichatodi ndozviramwe apa ini ndikuda kuuploada video guys tikati shamwariramwa zvako but ini mavidhio ndiri kurekodha ndozokubata after ndaita sei tapedza kuita zvemavidhio ipapapo ndakatoona kuti guys ndomboti akakuinoka ndakasiya ndikatanga kuedita guys ndakatanga kuedita ifoni isiti ndikateerera pa ndotsvaga picture iri kuenderana ipapo ndoisa pa ndotanga kuti ndimbobetsera munhu kuti aite motivation babasisina ndikati hauna kuisa apa ini apa mabheki ese tabvisa ese kuenda kumbaya taisa mubhedha ati mubhedha ngatibvise ikoko ngatiise uko mwana atsamwa manje igezi yata ndasonopinge zvongatsangura zvipeneti munhu akapinda filling station indogatichirege ndiite semunhu watova serious ndokutanga kuedita chiclip ndichiti apa wambotadza here kuapa wambotadza apa pandaiti wambotadza pacho guys paitoda kutoti kutange usimudza mazibheki nitemi yange papa singachaiti inini manje ndakuhwa mutumbu fascinate handina tikesaka ndiite sei ndikati ina wande red fascinate idzi sisi dzangu dzati indinoda white fascinator combined with the black and z handisanamboiona ndikati ngatitase mapicture na lady Gwagwa nani na sister Manjenje because isu hatisi kuziva kuti mafascinator akaita sei ndobva ati mafascinator aniswa maninga ndikuti aniswa maninga kupi isatadza mbodi tambozvoni ndikati hazisi zvevanhu veku kunonzi bohemian here ndakavira nenga akaisa pafascinator zviro zvanyazvisi izvi guys ndobva indati kuna Nyasha apa Nyasha wakudazi wakuita sei wakutanga kudhekota mauyu ukoko ipapo pane torine dhirama rakazoitika zvekudhekota kumadziro ukoko wacheka ndiro yake yadaisvika ndozvaunoita ndikasika ndadei ndozodini ndikati uya tosiya undibatsire because hasikuziva kuti fascinator yacho inoitwa sei ini ndabhozi ndandakutya kuti time hatisisina iye Nyasha fascinator yake yanga agadzira yapera
waishaiwa. Ndikati anotanga kurongonyora mazibheke waindiani. Ina ndikambozvikwanisi. Ndobva Nyasha yaita se intercot chirega ndinoita se ndokwasatanga kubika. Iwe uchita madecoration ako kumadziro. Indotanga kubikawo. Because haungaiti zvese. But awirirana. Pakufamba pepe pakuti fascinator. Nyasha wakagadzira fascinator. Guys, Nyasha akatenga glue rinopisa. Imeleva asana mboona glue rekuti ukangota mistake kudayo. Ndakatsva chigumwe chese chideo. Uchinzi ndo anzi ndo inonyatsa kuita kustika mastiko neglue. Tikati why would you buy glue rakadiro rekuti even papepa reibuda chihutsi ndo rakatemwa naNyasha iroro. Tikati abo no problem. Apa pafascinator yaita neglue raitsva naro waishaiwa. Pandanga chatodi ndazviramwa ndakutoda kuti sei kutogadzira another fascinator because hanga ngotozvikwanisa izvozvo. Tikatogadzira fascinator imwe kuti nguva ipo nguva yacho haichakwani zvanzani zvonetsa. Nyasha uka kutora memwana bepa apangangota zhanda ticheka nehasha memwana watora madhenda ake. Kuona izvo zvinautomeswa zvakanaka izvi. Watora madhenda ake watora ekiraniya eke ngatinesomuseka asikasengesi panguva iyoyoga ndaifanira kuti ndichitori serious because mnona akutongoita chiramwa memwana watora mapepi ndiro yake because amapleta watora iri pepa raifanira yatsokuda nesiko zvakanaka like the other fascinator rangu tikwa mhino zvaraitwa tikati Nyasha calm down. Mina ndichite sei ndikuitire ndipe plate yacho ndobva ndabvisa ndobva ndatora neplastic ndobva ndatanga mutaurisa nyaya because ndanoona kuti saka vane chiki achazokuti zvimwe zvaangarasha hachazivi kuti zvazvainde pangane hasha apa inini bvudzi rangu ranga ndiruka madhe ishi ndakaya anoruka Nyasha by the way inini shinda dzakada ndikati you know what Nyasha madhread angu atingoti masiya akadero ndongoita chii ndongoenda palaive zvakadero tozozvigadzisa after usanyanya kushanda nepressure. Ndichazivi zvokuita inini akungonama ndikati no mina ndikuitire ndo ndatanga kumuitira ndabva tandongototaura nyaya achitaura nyaya dzandozoti dzinogonombota calm down mwana wevanhu ndikati but mabhuranu akanaka akuda zvakanaka guys. Imwe I think frustration yakabva pakuti mabharuma haaisa kumadziroka aita achisa nediviri rimwe diviri kusara chidonha saka zvakaitika for like 30 minutes achite paanenge asiya zvapera mabharuma angu anaka ozvida mabharuma osara chidonha. Micheka yanga aisa iyeya yanga yanaka nepakanzi happy birthday zvaisara zvichidonha. Saka I think ndo pakabva frustration yake kuti why would I spend 3-4 days ndichigadzira zvinhu izvi but at the same time zvakuramba kuti sei kunamirika. Zvakazoita manje kuti titore that glue raita sei randaitira is very strong rinoti ukaisa pachinhu rinotanga kubvira even kana hembe ndofunga rinotobvirisa ini ndo raakazonamisa not kuti I'm blaming but panguva iyoyo I think ndo yanga iri last solution. So blended tikaita I think hatina kuda kumirira kuti sei chizoti mangwana acho ndipangu tozozvibvisa slowly pakubvisa pepe takabvisa nehasha after mapata nditika saka zvakaita kuti chiseko chese chikabva nependi iko kumadziro yaiya neuyu bva pasara pane makomba ndo zvakabva zvazoitika. So ndo aningati marepercussions akazoitika after the bus. At that time, I think ndakatobveka because ndakati I'm gonna pay for my wars because definitely lento ndachato nditi wakakwadza madzira because that design yese like the old thing chachoni pakabva paita makomba pasara pamwe pacho bva pasara tichiona kana semende because that glue airi very strong aitomboite. So takatombozofotera Kumbi tikati nai do you know how to actually repair my walls anenge adai because pakasara pacheneruka pamarika pese like hazvizoita kuti nditadze but kwakatoita chishape chachoni like you know what zvinoitika ndo zvazvinoitongoita zvatokwasangoita ndekuti I'm just gonna tell the landlord kuti munongobata mari yangu inini yemachi inonzi ichiyeto deposit ipapo because hapana zvekuzviita madziro ndo zvakatongoitika ina handikonoita sei kurepair zvemadziro ezvezvo. So ndozvo zvimwe zvinhu then mahetsi patazongoita izvezvizvi neuyu patangonotengawo zvokubatanzira but what I can say is
I think in my entire life I told myself kuti ku England I don't know maybe kana Carolina yazopera vana Lady Gwagwa chimbototidedzayo nekuti ka zvokwadi atingatsvisu nemafascinator aya tichizama kugadzira. The first thing muchinoonawo paairport nana Kumbi nemagita tichiona nakazenga ndokumbira mundivigire ziku big fascinator. Maoko angu ese akatsva neglue. I want that fascinator, a red one. And my favorite color is red. Yeah. Yes. So I think those are like I said, pane mamwe parts understeer on purpose because of my own personal reasons. And I did zvakuzoti vanhu vakwanise kuti sei kuenda vatizonotanga kusere because ndakarealize kuti vanhu vanoenda kusere vatizotanga nodiscuss. Then the last thing chandinoda kutaura before tatanga kuedha vanhu ndechekuti izvitaita zvokutoti ndinyore so that pandinozvitaura it's not going to be offensive kana kuti disrespecting, because after the live stream nezuro my messages akauya akawanda kuti vanhu vangu vakuti ndine birthday Nyasha excuse me masuzani sisi vari kubika zvinhu zvine chili musafe kumbo wakupisa sorry ndakutaura zvokuti wakupisa anyway right ndaida kutaura nezvekuti panhauya ndada kutaura yekuti ndakazenge ndati pandakapedza ndakasvika chikuwo vanhu vachitaura vachiti ndine birthday musi wakati ndine birthday musi wakati right regai nditaure ndichiti ndozvihwisisa kuti chii vanhu vanokwanisa kungoenjoya mafunctions hazvina kushata, but nemamessage andakasangana nawo nezuro saka that's the reason why I have to say this panapa kuti inini I cannot be able to accommodate everyone achiti ndikuya nebirthday every day vanhu vakawandisa, but then maybe tinogona kuzoti maybe in future tinokwanisa kupika one day ratinokwanisa kuzoita chi like a birthday kana vanhu vachikwanisa kubatana vobatana musi wacho iwoyo zvoitwa riri one day per month, not like almost every day. I can't do that personally. I cannot, because kwandiri number one zvinotipa stress way in terms of kuplana, because like zvataura naLady Gwagwa kuti she's in this industry vazvijaira kwatiri vamwe hatina kutozvijaira tizvigoni iroro hatisi department rangu saka zvinotondistresawo like ininiwo plus ndinoda kuzodhirawo nezvimwewo besides zvokuplana kuti mabirthdays handitika so handizodi kuti pasitange vanhu vakasei vaselect vamwe hanzi uyu haasitwa special uyu haana kutwa special. Then other thing maybe patinokwanisa kuti mamwe vanhu vabatana tinogona kuzongostretcha maybe from 1.5 hours or 2 hours to 3 hours zvongoitwa ka1 iri one day, and I don't know kuti achakwanisa kunge achipinda pamusi wachoni ndiani ende vanhu vangani, because what I know for sure is mustream yard munokwana think about 10 people. So entertainer yedu tinawo entertainment uyo Kumbi is here, Lady Gwagwa MC is here, unless kune vamwe vanoda kuzouyawo vachita ma-contestants, but from what I'm gonna tell you right now muchazodzidzawo futi kuti it's not all about kungorekana wauya pakamera. Then pane chimwe chadataura kuti in terms of izvozvo zvokuti vanhu vanokwanisa kuzouya vachiti nditse birthday rangu riko musi wakati, so pane chada kungotaura, but this is not in an offensive way kuti inini personally, like most of you guys know kuti inini I actually resigned handitika kuno, and ndingati ndine stable income yekuti ndinoramba ndichizoda kuti ndikwanise kuti every day every week every weekend ndinge ndichinotenga zvinhu zvinenge zvidiwa each function. Zvinondistraina inini personally because ndine zvimwewo zvandinoita sei ndichida kuti ndinotenga, like I said kuti mavideos andinoita almost every day ndinotenga maregalia, saka ndikazotanga kubatanidza kwese zvinozondiita strain inini, of which saka handizozive maybe in future ndachifunga kuti kana pane anenge akuti ini ndine birthday vanhu vanenge vafunga kuti doitwa birthday Chit fara tese, kana une zvaunongoda kuti zvinhu zvako design inge yakaita maybe
iwo unokwanisa kubudisa from your pocket because kwandiri ndinoenda kuremerwa inini personally. Then zvimwe futi ndezvekuti again, just the other last one. Yeah, I think that's pretty much it. Maybe we can just meet halfway because kuna ima baluma pangu ndile kuna ngendine mangwanti nawo. But zvimwewo manje zvine zvakuzodiwa ndinenge ndakuzoita sei kwandiri I think zvinenge zvakunditira a little bit heavy. I think ndo zvandokwanisa kutaura in the best way yandokwanisa kutaura nayo. Saka ndingakwanisi kuita birthday every weekend, once per month. Tichiri ipapo zvakare, I think next month, if God permits, ndiri kuno kuThailand. For the meantime, I'm not sure kuti zvichafamba sei. Saka ndingadi kunyatsoti 100%, but let me just say 50% for the meantime. Kana ndikaramba ndiri muno muThailand sina kuzodzingwa zvedu nenyika. Tine birthday rabhuti Kumbi maybe next month. And so this one, rinenge rine vanhu varo vatoti iro zvedu tinokwanisa kumiramira towards that. So I think I'm not going to be stressed about that. Kuti ndizenge ndichama up and downs because varipo ma big fans ani abhuti Kumbi ati iro tinomiramirawo isusu. Vatotaura vega kare kuti that one tinomiramira. We will do all our best because Kumbi has been part of us since day one. Kumbi anouya free entertainment yake achisacrifice most of his time. So I think, I don't know, it all depends nani na Lady Gwagwa kuti vanenge vari free that day here kana kuti kudi. So for the meantime ndo vanhu vandoziva, guys, I'm not selecting anyone. And this segregate munhu kuti uyu agoni uyu anogona. Lady Gwagwa vakangouya vega vakati ina mugona be the MC vakatongoti show vega, and most of the people vakati Lady Gwagwa was on fire. Kumbi akatishadza ega kuti anogona zve-entertainment. So if you feel like uri mu-comment section unozvigonawo zvimwe zvinoitwa nevanhu vepanapa, you are also free kungopinda zvakaita Lady Gwagwa pakamera woti ndinozvigona zvekudewo so chokupawo ice cream lollipop chako woita. Hatisi kusegregata munhu, guys. Hapana zvanzi favor kana kuti zvozonzi vamwe vapati havasi kutariswa nekuda kwei. Lady Gwagwa vakataura vega tikati yai because ina ndifunga kuti ndaitomboziva kuti Lady Gwagwa vanoita zveuyu ndasingatozivi kuti vanoita zveu-MC. Saka I think that's pretty much it about zvese zvimwe zvakatikoshei. Tisazotaura kuti pakuti hanzi pane vasharwa kana pane vasiya. Yepesera ndeyefuti yemabirthday yekuti kune vamwe vanenge vachizoti ningirikini ndanoita special dedication for ningi uyu muite kuti shout out. Guys, if I start doing that, let's say for example, let me just use one room box munomu. I think I'll feel a little bit comfortable about that. Kuti Lady Gwagwa vaniti nhasi ndine mwana wangu arikuda kuitwa birthday shout out, indanomiti shout out kumusurprise. Mangwana kazi arikuya achiti ndine wangu anonzi ningi ndaimbozviita izvezvo still now even zvedu chama live stream, but zvinonetsa pakuti musi wandichakanganwa kuita shout out kune mumwe munhu nyaya haiperi. Nyaya iyo inonetsa, ndogona kutozoguma ndakutukwa inini nekuti ndakanganwa. Saka ipapapa I think I won't be able to do that because ndoziva kuti ndiri munhu ndogona kukanganwa vanhu vozonditsamwira. So let's focus on this one yekuti kana une birthday rako aiwa abudisa kwa mkudu mako woita sei woita towards that, because it's not easy kuti ndizenge ndichiita up and down because some of us zvinhu zvakaita sekuti makekes zveshe ndiwa zveshe hazotenda kungozobatsa tikendurere kuti chete pasina mabharuma kana kuti. So that's pretty much it. I don't know if I've offended anyone kana ndataura nedisrespect. If I did that, I'm so sorry in advance. Lady Gwagwa kana ndataura zvisizvo, help me ndiyekere. I put wanyatsotaura pa-right time, right platform before tanyonganisana mufamily yedu yeMashemarians. And wanyatsotaura chokwadi kuti people come to you, you didn't even know about me, but vana Manjenje because vari kuno they knew me. Saka pakandokotawo ndikazouyawo kuti I can be MC. Inini kana munhu akataura on time
I can twist kubasa, but andigoni kungoti gwigwigwi. I can twist kubasa. Kuno kune marota. Saka tete katopina marota saka zvodawo time. Sepapa pandatowana ka little challenge. Kumbi to the Kumberes. Kana iri fast ndoda kuudza wangu maShemarians ese akaungana panaya kuti iyo ya bridal shower ya Sisi Sharon ikarongwawo nenguva, ikarongwa pane time, aiwa vanokwira ndege nemafasineta kunoita MC. Yeah, guys, in But time because kukure ndikawane time nemi munonakigwa imi mamwe ma-MC anozotashawo kuti zviri kufamba sei. Zvokwadi guys, ndaplejerwa uMC kapano musiona mungakuvatiwi. Yeah. Kumbita chikuda nesong dzake iyi yangu ifavorite song ndeyekuti yokomborera nindi tenderere chimbotinovera kati chiisa link uku. Yeah. Varuma vauye kubridal shower iyo. Aiwa Kumbi. Vanoperekedza vakadzi vavo pane inonzi after the women section. Usadherera. Alright. You know. Ndokwateta kudiwa. Shema munhu mukuru uyu. Zvinofana kutoita madepartment nemadepartment. Alright. Andoziva ndimazivi. Apereka ndoziva. Aiwa tino pane imwe inenge iri heni party inenge ine vanhu vashoma ku Victoria Falls kana Great Zimbabwe vanhu vashoma heni party. Then kozoita chayo nei then kozoya ikombena Kumbi. Kunokuita kuti kuvanhu vashoma ikoko ndokuitiswa nani naye kuVictoria ikoko kundi kuvanhu vashoma. Iwe chinyarara chirega kumbaimbe. Kumbi ibatinzwe. Mari komborera tese, mari komborera pai, mari komborera tino, mari komborera konzi, mari komborera Lady Gwagwa, mari komborera Manjenje, mari komborera Nyasha, Shemarians, tiri vamwari, tiperesi, Shemarians. Mari komborera tese, mari komborera commensation,
Tamba mwana wepashema TV. Kubada sawa tenge tiripo. Kubada sawa tenge tiripo. Tenge tiripo. Tenge tiripo. Regano bono mwampura. Komborera Shemarians, Mari Komborera, Komborera Tisitis, Mari Komborera. Komborera, Mari Komborera, Komborera, conversation. Mari Komborera, Komborera. Deshamari, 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 Deshamari. Mari Komborera, Komborera, conversation. Mari Komborera, Komborera, Mari Komborera, Mari Komborera, Komborera. Rakamirotwa navapinda. Manjenje wakatenga Mari kombore, kombore rashe. Mari kombore. Desamari, Desamari, Mari kombore. Mau, apa lagi mau? Ganti kok dilaunnya rangkukan sekarang orang perlu sama gitari nasa. Yes, bring it on. Nasa nasa ganti kok. Yes, bring it on. Merisai. Dev. Hey, don't be shy. Chimboridza kationa. Ridza tone. Unozotora na Dolphin Junior nasi aripo naangoridza anobva atomhanyira. Totangira ipapo. Zvinyi masati ranyatsogonekwa. All right. Kutongotengera ndidzidzirewo. Aiwa tese. Ndakanza pachipinza hanzi dzenyu dziri kupi. Saka ndangopindira ngondati kana pakutaura kuti hanzi dzenyu dziri kupi. Ini ndasvika mufano waadmire.
arimo here mucomment umu pasvika nini wacho nezuro haana kuona here charakadenga yedu Shema anga akachena but mukadzi ndewedu ngatinakatengeserere awedu god Ndakupi. awo kuvaira moyo akomenda kuseri Kuna nasi maitaura. azokomenda kuseri anoda kukomenda paruzhinji zekuseri zvaziviwa naShema. Shema ati Shema Maitaura paInstagram. imi zvakangooma mukoma wangu akazviwanira guys munyarira izvi tototenda mwari takapira mukadzi akanaka isu titaura zvebirthday taura zvebirthday razviro ndaonakira une nemadress code anga akarohwa stara dzadzo ndakarohwa dzachoka ndakatoshaya ndishero hero ndakatofunga pamwe akutogadzira na muchato kuti ari nengoma wangani smart dzacho No comment. No comment. so naishero machenero pamuchato pamuchato tozozvione here kuzorwa hondo dzacho zozoona kunisa handizivi depends todizana madhosi nemumwe munhu mucomment section zvandandakapfeka zvakashata atozvitaura munhu mucomment section ane mweya yasvina ngavanyarari ngavapengere zvozuro vakapfeka zvakashata ane mweya yasvina ndaiona comment iyo inini ndakaona munhu andakachena nezuro ndakamuona nachiona angu vhidhiyo nandisipo ka pandazete kuona vhidhiyo zvangu munhu anga akachena iyeye iyo mukadzi anochena musarodze nemukadzi waera moyo imi sacharisokusaidi asause no comment techingotukwa tichingosekerera toita sei atisiona atisiwe madhembo kana asiri mukadzi wedu garo aramba sha tiramba pajekerera kana asiri wedu garo wadzada usi ndikuoneka zvakanaka here ndikuoneka here guys leti Gwagwa am I fool? Yes, please, you're okay. You're okay. advaya guys advaya magitari Dimaya. asika ngoma nana tumwe nini vesi Admire fe. Mine ndinyatsogadzira base ndikufanira kubuda position Nyasha undigadzirise ndibude position Gadzirai makoti Nyasha. ndamutangira kuona adimaya asina kutangira kuona bebi raravo Admire kana usina kuona nezuro enda kuchimunya anga akarowa kabhubhu chubhu topu kuratidza kuti zviri kuenderana mukoma uyai
Naisharo. Mukomana va. Sharo. Adi. Uruku blasheiko. Vachika moyo ndingi. Hey. You guys are amazing. Kumborera at my Kumborera adi. Kumborera at my. Yes, man. Lazim say. Inga bana baru. Lazim say. 100 bola vanachengetedza mukadzi. Gani kutaura nemire gani mbotangana muresa vanhu panapa. Hey, ndangarova. Team Shemarians mese makadi Lady Gwagwa. Aiwa chimunya nambo kudarika nako chaizvo. Ndadarika nako aiwa muri kupisa. Muri kurema muri kurova pachinda national manjenje. Happy birthday. Sorry nezuro ndakapinda Lady Gwagwa vachitaura zveHIT kana mborara mbijana ndikuita se ndigomuka vanhu vakupinda mumabox because ndaenda kubasa kana izvezvi zvichingopedza rotaura pana kutogeza ndotobuda ndobva ndazorara flat ndakatozongomuka dzekutoenda kubasa chaidzo. Sorry manjenjenje ndezano makanditsamira manjenjenje vakauya vega kuzotaura neni kuti moyo hamufanirwi kushayikwa ndikati aiwa ndinenge ndiripo but hamhosva ndoigamuchirangu mati munoda kuripwa nembizi chaiyo regai mbizi iyo iripo apa iri kudikitira haisi madhu indaudzikamira so nimajaivha wairova nezure wayo Nyasha ziri sei mamoyo ndakaona mairema maipisa kana mukwasha uyo akumbika iwo utongoriwo unikiwo zvako wakatongozvimirira utongoriwo rimwe level haupereri awasoi ndezvaMwari wangu werudzi dolphin ndaona foni yangu yakuta uri kutsvagwa mune munhu ari kunzi dolphin ndatenime ndakutoti inini kana mukoma vasiri kubatika ndatogara nhaka blazi wangu unati muri kudya namambo zvandakaona nezuro ini ndanga ndiri kuchimunya blazi muri kudya namambo kudya namambo chimunya chacho handidatopedza kuchiona ndaitongomhanya uchibrowser but I think ndinofanira kutombochiwanira muri kudya naivo mwari mbune pachezvavo mukoma musambofamba kuregerera chimuri chamai mangoregerera mai guru chete blazika toona kucheka ukama noendza pfuma ichitu hangu ndorora inini hapana chakaipa still anenge asina kuenda kure stereko blazi I'm always trying to be there. Shemarians anogona kungondibatsira kuwana mheni handifungi kuti unomboita 2 days wapedza kuroora manje so nongwakura hazvinamboipa azvo ndowero zvinhu zvadyana napachezvazvo tindadyana napachedu mwana wanyamunhu regani monza maiguru vangu ava bhizi hombe kuti inobvumirana nazve manjenjenje bamunini moyo ndizvo kutaura here nemufana wangu adolfin usadarozve Lady Gwagwa. Lady Gwagwa
it's unfortunate nezuro ndaifanira kunge ndiripo zvichiitika, but ndakasvika muchita presentation yeIT ndikatosekerera ndikati because IT nesu matitatamboizi takatodzidza something muchitaura nezveIT yenyu, and I think everything was on point. Ndimbokubataiwo pamusoro imoyo ndizvo, ndimbokubataiwo muromo pamusoro ini ndandakarogwaona namoyo ndizvo, saka ndinotoziva vana vangu ndivana moyo ndizvo. So nyaya iripo ndeyekuti haiti avadzimai venyu shower fimu yacho yatovako inonzi haiti fascinator event, inenge yakatsva paZimbabwe apa. Haiti inenge bridal shower of the year, inenge kuva nemafascinator, tinenge tichitova nesecurity pagedhe inenge ichitoscreena. Saka chaudza vanhu pane nguva zvakanyanyisa, saka zvatorongeka. Imi chiregai kuti nonokera moyo ndizvo. Ndazvinzwa, tinotenda nemashoko enyu nemapreparations aripo nemaplans. Unotaura nomuromo wako will come to pass. Saka isu are prophesying for the positive. Yeah. Nino ndinoti let there be light. Pazvese zvichandokuitika dai Mwari vatungamirira. I think time dzangu dzinogona ita dzichizopesana neni manje mabosi 5 yakutochaya. Aiwa, kana chakaipa naDolphin aisa uyu simbo wavamwe. Let's go. I'm just joking, sweetie. I'm joking, sweetie. Let's go. Ndimbo yese chibaba kuna haya. Dolphin munhu wevanhu manje. I know. Saka ndinofanira kutona ko leti kaka chimbochaka nzvimbo yekwenyu kuchando. Wotofanira kuuya uchiperekedza Shema because ndiye ogane visa risinganetsi, because vakamuklika paGoogle anobuda. Really? Uya mune paGoogle ko. Google can't do any information about everyone. Vakati Sharon Chipomanzera inobva yaklika Shema TV yoklika kuinda kuYouTube. Saka visa rake harina mutauro, ameno anozomuperekedza. Lazati ndokunoperekedza kulizi zvinoitini? I don't know because Kumbi and Kazi nesita Kumbi. Aiwa, because ava vanopinda mumabox nei vakaklikwa vanowanikwa. So I think it's gonna be fine. Dolphin anoenda akamiririra representing. But anyway, Dolphin Shamwari, thanks. But admire, wait 1 second. Hi, Dolphin. Joey. Right. Admire. Chipo. Oh my God. Sana ndatosuwa drama rakwe. Unongonakidza kuona. On fire. Sana huyu ari on fire. Kuna kapotsa kuona bubuchubu kayanga nichiudzwa na Lady Gwagwa.
Zazi ndazizvo zvanga zvakashata nemumwe comment section. Murevere kunadhaya. Maseda anongosiyana zvatoona zvinenge zvakasiyana. Good yemumwe haisi chi good yemumwe. Saka still unongoziva kuti there always be room for improvement. Kune vanenge vaona kuti nhasi unenge usina kubuda ball, but still mari chete ndio inodiwa nemunhu wese, because kana Mwari hadiwe nevanhu vese. Vamwe vanokudza kuti hako, kana kuti vamwe vanokudza kuti tobhiliva mune zvakati. Saka kana usiri cash, gara wakadaro. But ini nangu mese guys manga makandichenera. Even vanhu vaipinda mubox kutotaura nemazita ka ndingatozosiya vamwe vakatozobatikana, but ndakaona vangu maladies achiuya akanyatso kucomplimenta your dressing vachirova chichichichi ndikati inga paShema TV pari kuitika zvinodadidza. Ndakatosara zvekutito. So you guys keep it up. At least tikutoona vanhu vari kuunlocka potential yako shero. Ndofunga kumberi uko pane zvimwe zvihombe zvavanogona kuzotibuditsira alongside the ever creative Breadman Kumbi. Yeah. Guys, munenge muri kunzwanana zvatisiri kunzwanana panapa. Musati maumbera. Manjenje. Nai moyo ndizvo munotine song Mwari komborera. Yaiblessa. Entertainment nezuro zvenyu vanhu vakaimba handidi kushora. Like I said, handina kuzwana mukana wekunyatso kuiplaya yese. Ndandichiita kubata ma-bits and pieces. Even kamwe kadance kandakaona kachirohwa naKumbi kainzi gezera renyu so. Handikutoka dzidzira ikako. Ndakutokagona. Handisingazivi kuti Kumbi anenge achitowana kuti madhanzi rororo. At least ndikasambotoka makumbo chete singazotadza kunyatso kucelebrate. Hanzi yanga iri 20th anniversary ye21st yenyu. Akuti Gwagwa. Ndizvo chaizvo. At least muri kuona kuti handina kuignore, ndambomhanya nacho chimunya. But ndichatozoiplaya even this one, ndichatozoiplaya yese pandoita time. Ndizvo chaizvo. Iripo. Chipo yaisa kupi mwana wamai vangu. Handichamona. Yarapo uyapani. Anga achibva zvebasa riya pananozviona. Nyasha ngiroziye kuti yadzera. Sitare kuti chipo munofanira kushedzana muri 2 guys. Iri ndo master enyu aya. Aisati tinoziva kuti shero palive. Kana makuti chipo mune makuti vhundutsi. Saka kana ndatouya ndokusiyane nevamwe manje. Ndokuti pavani kunge musauko kuti admire apinda. Nekuti Kumbi anga aripo ndokuti anga aripo. Admire arikuzana ari unique. Ataura zva. I have to distinguish myself from the rest. Azvisiri zvere chipo baby. Yeah. Ndizvo. Ndizvo. Alright guys, harido venyu rinokosha mimi. Kaona uchitagwa kudaro. Hasa ndambona mwanaume wangu achiblasha kudai. Kutadza kana kugara pasi. Please muzozvitira kuseri. Watidzisa chibhonzo. Thank you guys. Thank you so much. Okay, bye. Let's hope tinobatana manje mumalife anotevera. Handiti. It will be great. Chero handisandaona kisi ndisandaenda. Bye. Haisi kunyatsonzwikwa iyo. Ichane musindo yani. Unokwa kuita sound kunge mamazuka vari kuridza tsamwa.
box. I surrender. Admire now that the Lord bye bye. Chinja shamwa. Alright, guys. Take care. Team Shemarians, Team Admire, I love you so much. Oh, makakosha guys. Sinenge tingopesana mumastreets nemuma-avenues but ndichadzoka panapa ndo pamba pedu hakuna kwandinoenda ndepedu tinenge tiripo. Bye, Admire. Wakanaka chipo, bye-bye. Akanaka. Oh. Thank you. Let's go back. I'm fine, thank you. Kuribo. Nditora hangu kuinda kuspa kunogadzingwa nzara. Ndandiri online saka. Kuno achiri maskati. Kuri seiko unanzi tatenda anditi? Yeah. Kuri seiko tatenda. Uneka cute sweet voice. Iri Victoria vane accent yechi Kansas City saka zvasangana. Really tachi kunyana asina cousin tichiti unogona shone wewe. Oh, ini. Urashona tatenda. Rega ntaure shona kuti handimbokunyeperi Shema TV. Ina handioni show yenyu pamberi paMwari. Ndakaona show noti mama vakati vainvite kushow yakadai yenyu. And she speaks I love you on how you uchidzidzisa vanhu zveinternet neYouTube. Saka mama pavakati vari kuuyapo ndopandakatosubscribe ndikati ndojoina vakatondzidzisa zvebox iri. So yesterday handikunyeperi ndakafara. Like mama said, tatashakirwa nambuya vedu, and as an immigrant, it's hard to lose a family member and not go. It's always tough and you know that. Saka zuro kakona mama vachifara, and then niwo ndakatotanga kuti tapinda muchuni kutozotomwawo yangu waini pasaidi. And my husband was like, oh my gosh, that is so loud, because can I start nemunhu wanenge anoti noise? So can you imagine pane vanhu 4 kuti noise yacho yanga yakata sei? But he was so engaged. Ndakatozwa munhu agara paya akutonakigwa. It was so joyful and so relaxing kuti you can enjoy other people uri kunzvimbo yauri, and then kuti you make your own joy honestly. Kuti ukaseta up zvaunazvo. I loved how uyaiva negrill mumba make living room, uyaiva nezvinhu zvake, you know. So just that we are all different, and I loved how you made mistakes on the show Muripa Live. That was the best thing. It's like nobody is perfect, you know, like vanhu expect kuti my shows are perfect. See. And so that I was so excited when I told mama pane a comeback party yekuti like how everything was and everything. My house was a mess, oh my gosh, but I still dressed up and I showed up and I felt great. And ndaita review yenyu ndakureviewa ikwangu saka my mom will show you a link. I reviewed this and I said it was good. Maita kupi kwachoni? Ku YouTube. Agadzira a very good video yandichazokutumira later. Hakuna vanhu vakawanda kwangu, but kana ndaona zvinhu zvakanaka indotaura. Tipeka vanhu vanenge vada kuzoona kuti munoita nezvei. You never know. I speak of immigrant moms and immigrants
the life of immigrants, how we are just affected by everything. Just like a perfect example, like Israel, ndakashitaura on video kuti ndanga ndaita a very rough week, and this was like my highlight of the week. Coming to life yoyi. Oh, so channel yenyu inonzi chii pamwe ndakuona nenda kunoona kuti unoita nezveiko pamwe unogona kuwana kusubscribe by Immigrant Mom Tatenda. There you go. Oh, all right. Text panapa. Iyo zita rangu rakangonzi Immigrant Tatenda. Rega ndigo try kuisa link yacho. Because andifungi izvo zvindogona kubva. But yeah. Mise apa ndipine immigrant. Right. Mwetiisa vanoda kuinda kunoona vandoona link yacho. So ndakafara vedu, and like you guys said, good, it takes so much, it's so involving to prepare for things like this. So and it is really true, but everybody did great. Kumbi chidziyo chichabvi komborera itate komborera chimboitira chakumbi akapopedza katakuvarisa takuvarisa ende tatisina malyrics akawanda chingori chinongokubate ipapo It was perfect. Ale takuvara Mari kombore ratate Mari kombore ratate Mari kombore rashema Mari kombore raati Mari kombore ra Lady Gwagwa Mari kombore ra Manjenje Mari kombore Desamari Vedive vanhu avaka vanoshamisa Shema. Kone ratoona vanhu handisatenda tatusubscriber. Maita henyu. Munofamba makaingiriza ne100. Thank you so much. Invite us anytime the subscribers can know a bell can make something like this. Thank you so much. Thanks a lot. I'm this subscriber. What's got dance? And I'm going to spa. Manjenje. Hey, Tatenda. Number 3. Abana space ganas. Desamari. I don't know in the comment section how that gonna dance. Rega tene kame. Dance all the way. Mari kombore ra Shema Mari kombore ra Kumbi Mari kombore ra Manjenje Mari kombore ra Lady Gwagwa Mari kombore ra comment section. Go, Kumbi. Desamari.
Ah, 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 Tenge tiripo, Coco bridal shower. Tenge tiriko, Coco bridal shower. Tenge tiriko, Coco bridal shower. Desangari, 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 desangari. Inenge iripo, iyoyo Australia. Inenge iripo, timu ya UK. Inenge iriko, timu ya Scotland. Thank you, thank you. Wow. Wow. It's a good pizza. Thank you very much, Lady Gwagwa. Ndakuchita kupedza manje but ndotanga kubvisa Lady Gwagwa then sister Manjenje. Iwo Kumbi unosara neni uchititira good night. Lady Gwagwa, thank you very much nekuuya kuzotibatsira kwamakaita zuro atakanakirwa, and I hope everyone also enjoyed. But anyway, thank you very much and I wish you all the best. Tiri kusivira kuti maybe pana Kumbi munge muchiuya muchiitira futi hatisozwa timu yacho yaKumbi ndechii, tikamirira kuti azotiudza kuti timu yacho ndechii. Saka ndinayo ndichamuudza kuseri. Kumbe anonetsa kaLady Gwagwa. Kumbe anonetsa na kuseri, don't worry. Kumbe anochinja every minute. Saka tichinjira baba takasvikanga vazvitaura kuti akachinjira. All right, thank you very much. Have a good night, everybody. Good night, Lady Gwagwa. Good night. Bye-bye. All right. Sister Manjenje. Hi. Manjenje vari pano. Thank you so much. Good night. Bye-bye. Thank you. Then Kumbi. Kumbi afa better proposition. No, andakumufa mbeta. Yes, no, ndakufunda baba live. Atiramufa zvinhu nasikumba kwangu nekoti. Nasikumba kwaitwa tara saka. Nansiri kubvumidzwa kuitwa zvese. Alright, but anyway, good night. Thank you, Kumbi. Kumbi saka song yedu aufa because nasi kwa unokosa kuti rekodera tingokanzwa kuti muroom medu tingokaisa pa speaker kanonakidza. Actually, what I'm thinking, I'm thinking of working on a few songs leading to the 9th of August, so that I was just thinking about that. That could be a good project to work on. I'm still just to identify one or two things for background to record the same because it's not something. But like I was telling you, my lyrics here and there because of some other commitments. But in Dineshi, I have a few songs and which can be good also given with them. So that can work. Saka techuita album launch senekere papo ingati album launch. Wakati kano yako iwewe shamwari yatechuya zoona masongs ako.
No, it's coming. It's coming right up. It's coming right up. It's coming right up. Kutaura Kumbi kuti it's too early. Uri manager wa Kumbi. Oh, tidzikamire. Nyasha, Ifo good night Kumbi. good night. Good night. Sleep tight. Sleep Ifo. tight. Bye. Bye. Ifo. Kumbi. Okay, pane munanyora kuti hanzi don't forget to invite Ketina Timoshia. Who is Ketina? Ndi pana pasambora munhu anonzi Ketina ino. Nemunoziva munhu anonzi Ketina anomuziva ere? Unomuziva? Saka ari kunzi invite Ketina ndiani? Anomuziva Ketina? All right, guys, good night. See you tomorrow. See you tomorrow. Guys, tomorrow normal. Don't expect too much from me, though. Yeah. Mangwana ndienda katopfeka majackets hangu. Good night. Bye. Ndakuenda guys. Guys, hanzi ndauyo hanzi trading tone yako inoita kungekera todi yamai azuka. Guys, I will never forget that. Guys, ndoda kutomubloka ikira ndatokanga kutomudza kuti ndoda kuzvinoblokesa izvozvo kuti unonditi ndati hanzi kuita kunge tsamwa yamai ikira yamai azuka. Handina ndikumbopopotera maya kuti asi ataura izvo kwakuida. So ndakutofunga kuti what should I do for punishment? Ukataura izvo zvakadiro papa live stream guys. Ndokutozvifunga nawo zvakuringa. Guys, good night.